Hello Zimbabwe and welcome. My name is DJ Sparks. Tiripanapa patinoita ngwavhiridzo netsvakiridzo right now ndiri pa-airport pandaya kuzotambira muranda waMwari Apostle Shoni. Apostle Shoni ndofunga by 9 o'clock wanenge wamuno muZimbabwe. Saka tiri panapa ndichikuratidza zvese zvinenge zvichiitika panapa. Saka muZimbabwe mubva maziva kuti musi Friday chinenge chakakala all night muranda waMwari amuZimbabwe right now. Ndiketimboona kuti zvakamira sei. Alright guys, it is what it is. Murungona zvikuitika tamuZimbabwe Harare. This is the crew. As you can see, vanhu vakachena unge panzi, vakachena unge mukaka. Saka nyaya iri kuitika ndeyekuti isusu this Friday tine a very big, powerful, I can tell you kuti the biggest night of the year is happening muswe Friday. Paronzi bachi? State Lottery. Corner Speak and Julius Nyerere. Saka munhu wese vari kufarisa. Saka tingoti uyai kuona prayer. Kana une zviri kukunetsa, bring any problem, Mwari vanozvigona. Zvingarambe kumwe but kuna Mwari hazvirambe. It's gonna be one touch, one testimony.